Say guys for the people. You guys. Tripano nas. Mukona box. Tuwa box chana budi vedu akana chauma vachivakira chipo imba yake vapedza vakuindawo manje vajoina timu shema monzwa serious kuri wona basa redini ndichafuna kukiza munyaza kushakira mwana woshodani munanguri chiudi kudai basa rukurowa vari kugonera vakomana ndati tingadarikiri tisina kuratidzai kuti mungoonawo saka mumbotitsikira majaivu kamaishotanga mabhebhenyu nhasi munofana kuregera mofana kutitsinga uyai apa tioni ko maiti munorova wandipekwa mungosvoda majaivu venyu rini uyaone kusaidi kunoko ndipo bata chimboiti foundation yanga yakaoma saka mozviona manje kudai ndokwatava uko kwari kufamba kamoto taura tinzwe zviri kudini basa riri kufamba seshe basa ndinori ndifunga takupedza manje rinopera saka vaya vaitaura kuti maybe zvidoko panapa pakarohwa basa guys ifoundation chete babaruva moti kudii nefoundation foundation yambogwadza pekutanga asi hayi zvino vakutopera haro bhokisi kuti mangwana vechitopera chii chaigwadza pafoundation apa kuchera kuchera apa kuchera ndopaigwadza ko pakuvaka pakuvaka masimo kuvaka kuti anyambogwadzisa mugwadzira paita pakuchera alright saka patodaiwo so mochiona manje dangokuratidzai zvedu basa redu mafambiro ariri kuita toenda nekusaidi kuno ukukuku nhasi apa pari kuitwa fast ka pakutaura pedu bhosi dambofamba ndodai toinda impemu yedu yairi kushanda iya unogona kuti ko impemu yakazofamba sei saka apa pakutanga kutovhagwa mozviona manje igepi riri kutanga kuvhagwa kuvhara pese apa pasi apa toinda izvo mamwe mabricks amuri kuona uko ari kutopewa nekuzasi uko kutopa zvakare wouya apa modai uku ndodivi revarume kunoku mamuri kuona uku ndokudivi revarume uko kuri kuna jabhira nakamoto ndodivi revakadzi moenda ukoko touya kuno uko toenda right woya nedivi rino iri ifoundation yoga yoamuri kuona iyi saka tinyatsokutedzai pamwe ndiri nemaengo ese angu ndozvazvakaita izvi kudai saka pakuda kuzotanga kuti vanhu vachiita backfilling vakapedza backfilling votanga kurama hani mozviona manje uyu muna chemboita action moto timbokuona kuti uripo herapo chaivha toni swederera mudhuze swederera mudhuze swederera mudhuze swederera mudhuze swederera mudhuze swederera mudhuze swederera mudhuze
Shema TV! Shema TV! Shema TV! Tuna vakadzimba! Tuna vakadzimba! Tuna vakadzimba! Tuna vakadzimba! Shuwa iyoyo mashamereni nemhuri yeZimbabwe vese muri kumativi mana. Vari kuAmerica nevari kupi nekupi. Zvatikutaura zvinongove zvipo chete zvakare. Nokuti muri kuzviona dzatiri kuvaka chimiro chazoti hadzisi kwakaenzana, dzimwe dziri mumakomo kubva kudomboshava kubva kwese kwatinoenda tongoita zviri paground tinozvigona. Ndotenda mashamareni rambai makatitsigira. Shamareni bebe Shema TV. Voice zangu dzatosenza nazo. Rambai makatitsigira mafans edu. Tinotenda mafans. Iwe. Kutura pana vakadai.